Ndati ndimbotaura nemi vana mai, timbowana mukana kumbotaurirana cha kutotaurirana chaizvo chaizvo. Havhesi chimboregai vhesi, handichavhuri vhesi. Ndada kungobvunza zvangu kuti imimi munonzwa sei? Hamuna basa nazvo here zviri kuitika izvi, kuti murume wamuinaye iyeye, murume wemunhu, zvamotoziva imimi, ende moziva kuti ane vana vaakabereka, and then munenge munaye, makamupfigira, ende munoziva kuti mwedzi unotopera haana chaanomboita, vana variko. Ndoda kungobvunza yangu kuti imimi munonzwa sei semunhukadzi? Ndiri kubvunzira izvi because ndonzwa muchiti mimba inogwadza. Saka mubvunzo wangu ndewekuti inogwadza ndeyenyu chete here? Imami madzimai haigwadzi? Hamuna hanya nazvo ende hamunei nazvo? Ndoziva hangu kuti modaro muchiti makatoroorwa and so forth, but makaroorwa muchiziva ka kuti ane mukadzi wake. Munogona kuve makanyeperwa, zvinoitika, varume anonyepa, but mauzviziva kuti ane mukadzi wake. Hatisi kuti adzokere kumukadzi kuti because ari kuti ari kuda imi, imuri nani kakudarika iye mukadzi wake waakasiya. Ndiri kubvunza panyaya yevana kuti imi muri kuti kudii pamusoro pevana vake vaakabereka? Ongosiyana navo here, ochengeta venyu? Ende chimwe chinogumbura ndechekuti murume atofa, unotova uchinzi mukadzi uya wechipiri uya, small house iya, ndiye akutora zvinhu zvese achitoganza kuti zvaa zvangu. Handizivi kuti vana mai moyo yenyu yakanyatsa kuita sei chaizvo kuitira kutsinye umwe munhu wechidzimai. Nyaya dzedu dzatiri kuitika nadzo, dziri kuitika idzika, inyaya yemudzimai. Panenge paitwa nemukadzi chete. Ukaona pane hondo iri kuitika, pane mukadzi. Handizivi, tangoti tibvunze kuti inogwadza ndeyenyu chete here?